Nei guys, makambozviona ukupi zvandinoitirwa namukoma wenyu mashure akadaro. Ausati mwana ndikutaura nevanhu. Handisi kutaura newe. Nei munhu akati hanzi ndinoda kubvisa ringi according to our couch yekuti ndiperekedze. Alright, ndizvo ndabvisira ringi. Unodzokera kupi? Ndiperekedze. Mira. Zvomwana wako izvo. Mira. Iwe saka usinzoti isusu patinenge takamapfeka tinenge tanzi couch yedu inofana kumapfeka. But ndikozokuti atifekerini undiudza zvokuti apfeka. Nemi makambozviona kupi? Alright, ikauch yaipi inonzi aipfeka maringi. Ikauch yaipi? Alright, wakadii kundiudza the first day randakakuisa ringi iyoyo? Ndaifunga kuti kutamba, ndaifunga nditamba kudii kwacho? ndaifunga just a video. Ndichitamba ichi handinotamba. Nyarara. Handisi kutaura newe. Ndichitaura newe wakandirafura. Handisi kuida. Unoziva ka? Handizivi. Mwari wakufana kuva newe, otherwise handizivi chii chinoitika. Vautondithreaten. Handisi kukuthreaten neni. Takaudzwa zvakawanda isusu. Ndakambokuudza before, I don't fear threatening. Wandiomesa mate mukana kudai. Kuomesa mate chii? Chakuda kubvisira ringi chii? Couch yedu haipfeki ringi. Ndibvunzani. Mukoma wangu, sekuru wangu anga asina ringi. Sekuru. Iwe. Hauna sama zvaunoita serious. But vajunior ako ka? Chii? Zvinhu zvinofanira serious nelife. Handisi serious nelife. Hausi kudya, hauna kutsvukira. Izvozvo zvine basa rekoringi urikuda kuibvisirei? Serious nelife inobva paringi. Saka ringi unoda kuibvisirei? Inotadza nekubva ipapo. Manje nhasi unoswera neni? Kupi? Kwandiri kuenda. Uri kunoswera neni? Ngatidzokere totora mwana. Handei. Ngatidzokere tinotora mwana. Toenda tese muswera makandigaririra nhasi nemwana wako. Chiringi. Ndokundiudza kuti nechiringi iwewe. Chiringi chisimbi. Nchokive. Amahlobo dzedzachokira. Guys, I'm joking. Then they said that babe, they sip up. I guess we praying guy. It was simisi. Ndozati vanchemedza saka ndinchidzosa zvishoma. Baba tinotaura vanhu zvakaperera izvozvo. It was not playing this one, it was similar. Rajunior ka? Ndikutakure bhegi wazonditazotaka bhegi kuti zvitata nditi husband metiye. Aya. Kaisiye. Ndakambokuudza kuti Satani umu. Uri mwari wemunhu. Alright.